Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi zita ndichiitwa Sokostina kana kuti Pelagia Kwamupurwa muri Zimbabwe. Muzuva ranhasi ndiri kutaura nemi ndiri munzvimbo yemuZarabani uko kwandauya nagogo Nyariwe kuti vauye kuzobatsira mukomana uyu anorarama neurema. Gogo Nyariwe vakandibatawo vakati, Sokostina, ndiri kuda kuti tiende tisvike pamusha panogara mukomana uyu. Mukomana anozikanwa munharaunda yino ari munhu anongorarama nekukumbira nekutsvaga zvekuti ararame, ane urema hwaainawo, haanyatsofamba zvakanaka, haanyatsokutaura, ane makore 25 years. Muri Zimbabwe sekuona kwamuri kuita pavhidhiyo pano, ava vandiri kusvika ndichisangana navo ndivo amai vanobereka Tau. Ipo pamusha pano ndipo pamusha panogara Tau. Saka ndauya pano kuti ndivaudze nyaya yakanaka kuti aiwa kunewo atumwa nedenga kuti auye arangarire Tau. Gogo vakataura vachiti inini handina zvizhinji zvandoda kuita, asi ndiri kuda kungoti nditengerewo Tau chikafu chekudya, zvakare ndimutengerewo kunyange neblanketi rekufuga. Saka apa pandiri pano ndiri kutoda kusvika nenyaya yakanaka kuna amai vaTau. Aiwa, patakuona amai vaTau tiri muchitoro navo vachisarudza magurosari ari kutengerwa Tau nagogo Nyariwe. Aiwa, vari kunyatsokusarudza vachiona zvinodiwoka naTau. Aiwa, Tau anzi anofarira tea, anofarira kumwa tea zvizhinji, anoda tea. Saka tiri kuona amai vaTau vari kunyatsokusarudzawo shuga dzavo dzanoziva kuti aiwa dzinenge dzichikwanirana pakubikira Tau. Sekutaura kwandaita, izvi zvaitwa nagogo Nyariwe, ndivo vari kutengera mukomana uyu magurosari. Tiri kuona amai vaTau vari kunyatsokutarisa kuti hapana here chasarira. Unoziva kana uchinge wapiwa mukana uyu hauye mazuva ese. Vari kutora nedhiringi, hanzi dhiringi futi anoridawo, aiwa kuti ndigadzirewo dhiringi, achiisa dhiringi rake achimwa. Aiwa, tiri kuona vari kusarudza. Zvakare mukomana wedu sekuona kwataita anenge ari pawheelchair. Dzimwe dzenguva anogona kumbobva pawheelchair achigwesha, saka mbatya dzake dzinenge dzichida kugarawo dzakachena. Aiwa, vari kusarudza sefi yavo, vari kusarudza amai vaTau. Zvaitwa nagogo Nyariwe. Aiwa, vari kutaura kuti kuchiko chasara sipo yekugezesa vanayo. Aiwa, takuona gurosari redu rakuchibhadharwa vapedza kusarudza zvese zvavanga vachida amai vaTau. Aiwa, amai vaTau vakubuda negurosari ravo ratengerwa Tau nagogo Nyariwe. Apa vari kutarisa nevakomana kuti unyatsoona kuti hapana chasaririra here, zvese zvakakwana here zvatengerwa Tau nagogo Nyariwe. Zvavanasinoda kutenda zvikurusa kunoshamwari yangu neTau nagogo. Vauya nhasi vachimutsvaga, vakamona sabasa pangu panogara zuva nezuva ndichitamba naye. Tau munhu akaremara haagoni kuita zvese. Munhu chanogona kupusha wheelchair yake kuti angosvika pano pashopu everyday makuseni tinosvika aripo toswera naye tichifara nekutamba naye zuva nezuva. Munhu anosangana nemachalenjisi akawanda mukurarama. Saka nhasi fara chaizvo sevauya kuzomurangarirawo semunhu asina vanhu vakawanda nomurangarirawo. Ndovanoona kuti vakakodzera kuti vauye pane zvibhonero pamubatsiri. Aiwa, ndinokutenda. Alright, tinokutendai mukoma. Inini ndingangodawo kuti musiye mashoko kumhuri yeZimbabwe nenhau dzekuti kune mumwe munhu anogona kuona munhu akaremara ongomusema, ongomutarisa, asi patasvika pano apawo isusu sevatore nhau taona muchitoseka naye, muchihagana naye, musingatarise chimiro nekuti akaita sei. Ndiapi mashoko amungada kusiyiwa kumhuri yeZimbabwe iri kuona panguva iyi? Ine mashoko andinoda kutaura muzuva ranhasi ndekuti kune vese vanogara munhu akaremara, kana kune upi neupi anosangana nemunhu akaremara, dzimwe nguva hatisangofurayi, tinofanira kutora togara nawo. Hakusi kuda kwavo, vanhu vanotoda kuita zvatoitawo isusu. Zvinhu zvakangonakawo pachirungu vanoti disability does not mean inability. Tau munhu taagone kufamba but anoshuvira kuti zuva nezuva wai panapa titambe naye. Tinotamba naye tomuridzira masongs anoda, anowanzofarira masongs amakingwazi. Dzimwe hondo wakavamuridzira anosunga pawheelchair kutamba, tofara naye. Kana takaona takunyanyodya tinomutora Tau, handi tinodya mumwe musi wakaona mari yakawanda unomupawo. Vanhu vakawanda stereki muno munyika rurama neurema wakadaro. Saka tinoti kune uyu neuyu asangana nesu nhasi, ngatisasiye vanhu vavo, ngatifarei navo, togara navo, vanhu vakaita sesu. Tinotenda masvita mukoma. Tinotenda.
makadi mhuri yeZimbabwe. Sekutaura kwandaita ndichitanga tichisvika pamusha pano, tasvika pamusha pano tichisangana namai vaTau. Uyu Tau anorarama nehurema. Ndichikurukurawo ndikati aiwa amai, nhasi zuva renyu rakanaka nekuti marangarirwa. Sekuona kwamuri kuita pavhidhiyo rangu ndichibudisa kudai so, vamuri kuona ava vakapfeka nditi blue color ndo Gogo Nyariwe. Kune vamwe vakambona interview ndakamboita nawo interview Gogo vachitsanangura nyaya dzakasiyana-siyana. Gogo Nyariwe murapi anorapa vari kudivi rechivanhu vanonzi Gogo Nyariwe. Saka Gogo Nyariwe vakandibata vakati Sokostina, mwoyo wangu uri kuda kuti ndinobatsira mukomana uyu anonzi Tau anorarama nehurema, ndichimutengerawo magurosari. Sekwamuri kuona ndiro gurosari ratengwa iri. Saka ndichati regai nditange nekuna amai vaTau. Tambovaona pandasvika pano ndichikurukura nawo kuti vari kunzwa sei nezvavaitirwa naGogo Nyariwe, kuti nhasi Gogo Nyariwe vazvitora kuti ndinoda kutengera, ndoda kumuchengeta, ndimutengera magumbeze Tau nekuti ndinogara simuona, asi mwoyo wangu ati regai ndimubatsire. Amai, sangana nemhuri yeZimbabwe, makadi henyu tiripo. Ndoziva kuti misodzi ndiri kuiona yakajenga, asi ndichakumbira kuti mubudise zviri pamwoyo penyu. Muri kunzwa sei nechiitiko chamaitirwa naGogo Nyariwe muzuva ranhasi? Kunzwa kufara nezvandaitirwa naGogo, nekuti handisana pekutangira kana pekubata, asi vandaitirwa naGogo izvi mwoyo wangu uri kunzwa kufara. Tinotenda. Ndikada kuziva kuti Tau ane makore mangani achirarama ane hurema hwaainawo? 25 years. Akaberekwa ane hurema here ihwohwo kana kuti wakazouya nokukura? Akakwadzwa nemisaka ndisunungudza kuti yakakonzeresa urema hwake. Alright. Kureva kuti akaberekwa zvakanaka, asi pakusununguka paye akazokukanganisika, kureva kuti manga muchirarama anga akakurisa. Saka mukutaura imi kuti for the past 25 years Tau ano kurarama akadai? Alright. Ndingada kuziva kuti mama, imimi manga muchiriritira sei Tau? Munogara naye sei panapa? Uye munogara muri vangani pamba panapa? Panataure togara naye ndichongomuchengetawo, ndimboita zvokuruka majuzi kana iri nguva yechando, kana tokwanisa kuti kwanise kumuchengetawo. Ndogara ndinaye. Baba ake akashaya ine 2 years dzekuberekwa. Alright. Ewa tine urombo nekushayikirwa nababa. Regai ndisatore nguva zhinji nekuti toda kuti tikurukure naGogo zvakare. Ndakuda kuti musiye mashoko ekupedzisira. Handizivi kuti munoda kuenda pavari here kana kuti munoda kuita sei zviri pamwoyo penyu muchitenda nezvamaitirwa naGogo Nyariwe. Toti kuna Gogo maita basa nesina kuzvitarisira. Mandirangara zvinhu zvakandiomera Gogo. Mandirangara zvinhu zvoda kuti ugone kuchengeta Tau. Maita basa. Ndichauya ndichikuonai pano nguva nenguva, mwedzi wega wega ndichauya ndichikuonai pano. Aiwa. Mbanenge musina kana ufo Gogo, mambutswa ini. Aiwa. Tiri kuzvinzwa muzukuru. Ndichakurangarirai. Chava nemi. Tinotenda. Muri kungona mhuri yeZimbabwe muzere nemufaro zvakare zvinhu zvinochemedza. Regai ndichienda kuna Gogo Nyariwe. Gogo, ndoda kuti musangane nemhuri yeZimbabwe kuti sei mazvifunga kuti nhasi musimuke mutore mari yenyu muti ndoda kuitira mhuri iyi muzuva ranhasi? Aiwa, inini vazukuru ndinobatwa nomwoyo wotsitsi. Ndinonzwa kuda kubatsira pandinoona mumwe munhu akaomerwa. Mwana uyu ndine nguva ndichimuona. Ndakauya nzvimbo ino yemuZarabani, ndine nguva ndichimuona, asi nhasi ndati regai ndiuye kuno kuMuzarabani ndisangane naye Tau, ndichimugachidza gumbeze rekuti akwanise kufugidzwa, ndichimugachidza chikafu kuti awane chekudya.
aiwa ndinotenda gogo maita zvinhu zvisingaitwe nevazhinji muchibatsirawo mukomana iyeyu ari kurarama neurema. Vamwe vangada kuziva, kune vari kutanga kukuonai kuti gogo Nyariwe ava ndevapi, vamwe vasati vakuonai kuti vangada kuziva kuti gogo ndeapi mamwe matambudziko amunorapa sekutaura kwandaita pekutanga, uyezve vamwe vanogonoda kuziva kuti isu tiri kure gogo vanotibatsirawo here, nekuti madzodzo haanene kuti wakwira ndege kana kuti wakwira chikepe. Kune vazukuru vanenge vari kure vachida kubatsirwa. Saka ndoda kuti ndikupei mukana gogo kuti mutaure nevazukuru venyu tiripo pachiitiko chakanaka kudai chamaita muzuva ranhasi. Makadiwa zukuru, inini ndinofara, ndinonzwa kufara netsitsi zvese, ndinobatsira vanotambura, ndinorapa zvirwere zvakafanana sana kenza, makumbo anodzimba, munhu akastroka ndinobatsira, nevakadzi vari kuhurirwa ndinorapa mapenzi. Aiwa haishandi, ukauya ndakakugadzira zvako haishande ikoko. Ndizvozvo. Kune vazukuru vangu vari kure ndinoshandisa inonzi magnet, ndinoda zita rako nemutupo chete, ndinobatsira zvakare. Aiwa tinotenda gogo. Pane rimwe klipi ratiri kuona riri kutenderera Muroyi achibatwa kuMount Abden uko. Vanhu vari kuti ndizvo here chokwadi? Rega ndati sinzi tatowana mukana totokubatirai pano. Gogo izvozvo zvakamira sei paMuroyi apa, panoitwa sei? Inini ndinobatsira vazukuru. Kana ndichitaura nhau dzokubatsira ndiri kutaura zvakadzika-dzika. Ndizvozvo. Makauya ndinokupai zvidiki diki zvandinokupai. Muroyi wenyu munonomubata mega. Aiwa tinotenda. Tingada kuziva kuti gogo tinokuwanai kupi? Inini ndinowanika kuZimuri Park muHarare. Kureva kuti idzo nhamba dzenyu dziri kubuda paskirini ndidzodzo ndizvo zvakare? Alright. Muri Zimbabwe muri kungozvinzwira gogo vari kutaura kuti ini ndichiranga mapenzi ndine chikirimbani. Ana Marwei hanzi ukabatwa zvako nemudzimai wako, aiwa gogo vanopedza bhora, hanzi haishandi, handichazive kuti iko inenge isisashande ipapo. Aiwa kunzwa kufara nekutenda. Ini Sokostina tiri kuno kwaMuzarabani kwatauya nagogo vachibatsira mukomana ari kurarama neurema. Hazvisi kungoperera pano. Ndofunga gogo ndichikurukura navo vanotaura vachiti ivo vakazviudza kana kuti vakazvitenda mumwoyo mavo kuti vachange vachifamba vachibatsira. Ungave matambudziko, vataura matambudziko anobatsira, ungave kuti awane chekudya chaicho. Kuna vanogona kuda kubatsirawo futi tawi, munogona futi kumubatawo panhamba idzodzo dzati tiri kubuda paskirini, mubatowo mubereki wake, tirambe tichibatsirana natawo. Gogo ndakuda kuenda, ini handipedzi kutaura. Mashoko ekupedzisira kumuri Zimbabwe mukada kuti chi? Vazukuru ndinoti inini anoda kubatsirwa hanzi ane mudumbu ndiye anorara kumusuwo. Wazvinzwira wegani? Wazvinzwira iyo shona yakadzika-dzika, ane mudumbu ndiye anorara kumusuwo. Ndinokutendai muri Zimbabwe. Tanga tiri muchirongwa ichochi tichifamba nagogo Nyariwe vachibatsira vanotambura. Ndinotenda. Ndinotenda gogo maya ugombo yeye Amen. Muri Zimbabwe pamwe pacho kutozvidzora misodzi inenge ichida kubuda, asi regai titende gogo Nyariwe nezvavaitira mukomana uyu Tau, kumutengerawo magurosari azviitwe nevazhinji. Hanzi rakaropafadzwa ruoko runopa kudarika urwo runogamuchira. Ndinokutendai muri Zimbabwe, ndiko kwandanga ndauyawo ndichifamba nagogo Nyariwe tiri kwaMuzarabani vachitawo basa ravo rekubatsira vanoshaya, vanotambudzika. Ndinofunga regai ndisataure zvakawanda, manzwa gogo Nyariwe vachitaura vachiti vanobatsira matambudziko akasiyana-siyana. Kune vamwe vanzwa nekungoenda kumakenza vachipiswa miri, vamwe vari kusangana nematambudziko kunyanya-nyanya emudzimba aya. Tiri kuziva kuti ana Marwei havasi kugara
pasi. Asi gogo vati aiwa kana kuti zvakunetsa chimbouyawo kuzimuri kuna gogo. Namba dzagogo Nyariwe ndidzo dziri paskrini. Zvakare panewo vhidhiyo kana usati wariona gogo Nyariwe vachiita kuti Muroyi abatwe ari mushishi tiriko kuMount Habden. Ndakaita nyaya iyoyo mure Zimbabwe. Thank you so much for watching. Aiwa vane matambudziko gogo Nyariwe varipo, namba dzavo ndidzo dziri paskrini. Regai ndikusiye chiti thank you for watching. Ndini wenyu Sokostina kana kuti Pelagia wekwamupurwa.